Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content. Kana ungogara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Parikupisa zvamanje manje hanzi chero vakazama kuita sei nasei zvinhu hazvisi kufamba muZimbabwe simply because hanzi muZimbabwe hamuna blessing. Ndevamwewo pastor vandasangana navo vandoda kuti ndiplay video ravari kuti chiprofita chenyika. Amenoti uchiprofita here kana kuti kufembera, but ndinongozvidzura zvakadaro touya nazvo panapo pachitubu toonesana kuti uyu haasi kutaura zvemusoro wake here, mweya mutsvene here uyu, kana kuti aitorota zvake handitika. Saka tisati tapinda muvhidhiyo iri, ndoda kuti kana une bhizinesi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number handitika. Saka rega tipinde muchiprofita tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakaita sei, zvakamira 1-1 but pakashata. New currency yakabuda, zigi mali zigi but hanzi hazvina zvazviri kushanda nenyaya yekuti muZimbabwe hamuna mablessings. Vangaedze zvavo kugadzira mugwagwa, vangaedze kuda kuvaka nyika, but hazvina zvashata sei zvazviri kubatsira nekuti hamuna makomborero muZimbabwe. Amen. Kuti unoti chine nyaya yakadai so, isa comment section, wosiyawo mafungiro ako panapa. Toita sei toonesana, tobatsirana, tonzwisisana kuti pana kwatiri kuenda here kana kuti takaita sei takamira. Rega tinzwe mufundisi achiita sei achitaura. In the vision that God gave to me, I saw myself with other two messengers. I remember in Popoma, I spoke about the two messengers of God, two angels of God that God gave to me when I went to a minister in Popoma. I saw two men. I was putting on a black and white suit. They were like wearing white suits. But as we were going, I was like led into a state house. I've never been to the state house of Zimbabwe, but we went to the state house to meet the three important leaders of the nation of Zimbabwe. When we entered in the state house, it was like a long road for us to arrive where the leaders were sitting, because it was like an appointment. But as we were going with the three of us, we were passing by room after room. Every room Nyasonzwisisa panapa dati sarasike tifambe pamwe chete na prophet handitika. Prophet varakuti vakazviona ivo prophet vane vamwe two vadzidzi kana kuti messengers kana kuti vamwe vabiwawo maprofita vachienda kuState House kunosangana nevarume vatatu vakakosha mukati menyika handitika. Ndo zviri kutaurwa naprofeti panapa. Saka tifambirane tisarasane pachiprofita, nekuti chiprofita kazvinenge zviri zvemweya, ukangobwaira ukapotsa kunzwa unogona kutozotadza kunzwa kuti zviri kuita sei, zviri kuenda nekupi, ukasiyiwa nemakomborero handiti. Saka rega tinzwe pamberi apo kuti pawanga wachifamba panzira yakareba, hanzi asana mhenda kuState House, handizoti kwakaita sei. Saka vari kutaura vari muchiprofita kuti ukapinda pagedhi unombofamba nenzira usati wasvika kunogara vanhu. Rega tinzwe kumberi kuti vari kufamba sei. It was filled with the bread. Someone say bread. Every room was filled with the bread. Other rooms were carrying such big
loaves of bread. Other rooms as small loaves of bread. Other rooms is bread in small amount, like in smaller size, like buns. And other bread were like twist type of bread. But the moment he passed all this, he arrived where the three men leading the nation were sitting. When I arrived there, everybody was supposed to record. But before I talk about the recordings, there was something strange which I remember. As we passing room by room, it's like I told one of the messengers to eat the bread that he favored, or the bread that he likes, but he refused or he rejected it. For myself, I took a certain piece of the bread. When I swallowed it, it filled my mouth. But as it filled my mouth, it was unable to be swallowed. It was unable to be chewed. So I spitted it before I met the three leaders. After spitting it, we entered in the place, like an open place, where the leaders were sitting. When I arrived there, everybody was to register. The two messengers registered their names. The books upon which they recorded, they were so small, and they were like written like God's material. Words that speaks about God, etc. Like, these books whereby they give people from the church, from White House, something like that. That's the small books that they had. So when they were trying to find space for me to record my name, there was no space at all. It took a struggle for me to be able to register my name. And as I did so, finally they used a certain material to wrap what was written. Then I began to write my name, and the vision ended. Right, murikunzwa vision ya prophet. Isa comment section utauro mafungiro ako, maonero ako. Hanzi tapinda mstate house, tafamba tichiona dzimba dzakazara nechingwa chakasiyana siyana. Chimwe chacho chihombe, chimwe chiri kuita kunge chidiki, chimwe chidiki kunge mabanzi. But ndazoti kune mutumwa, wanwe mutumwa ngandi naye ngaadyewo chingwa chaanofarira. Hanzi aramba kudya chingwa. Chingwa hachisikuita sei, hachisi kudyika. Ini pandada kutorawo chingwa kuti ndichidye, ndachidya ndikachiita sei, ndikatadza kuchimedza, chachisingamedzeke chingwa ichi. Saka tazosvika pekuti tirejeste, tipinde tisangane nevatungamiriri vatatu, ava varume vatatu vakakosha munyika. Anditika ndopatazoita sei, patarejesta, but inini bhuku ramba razara. Amen. Uti chiporofita ichi chiporofita kana kuti vari kutaura zvemusoro wavo profeti, but mirai tinzwe tsananguro, nekuti isusu hatidi kutanga kumhanyira kutuka kana kushora kana kuita sei. Toda kunzwa tsanangudzo kuti zviri kumborevei zviri kutaurwa nechiporofita ichi. Handitika isa comment mucomment section kana uchangotanga kuti bata panapa zvamanje dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndo nyaya yandiri kufambira manje nyaya yechiporofita, chiporofita cheZimbabwe. Rega tifambe pamberi apo tinzwe kuti alpha. I was trying to ask God, why are you giving me this message? I heard of the prayers for the nation. I heard for the prayers of the seat of Bulawayo. Listen what God shows me. God said to me, I sent you to go and see what's happening on the throne of the nation. There was bread in every room. We seek now what those on the throne are trying to build. They are trying to manufacture, to provide for the nation. So there was all kind of bread. They are indeed trying to make sure that the nation can be saved. The nation can have provision. But as I took the bread, I was unable to chew it.
it was unchewable. And even the message that I heard refused the brain. What is happening? God was trying to tell me there is something that those on the throne are trying to give to the people. But because there is no blessing upon the governance of Zimbabwe. And because there is no blessing. Right. Muruzvinzwira mega zviri kutaurwa panapa zviri kunzi madzimba idzi dzanga dzakazara chingwa. Zvichireva izvo chingwa chiri kumirira kuti vatungamiriri vari kuedza kuda kuvaka, vari kuedza kuda kumisa kuti zvinhu zviitike, but pane but zvikanzi but there is no blessings. Ndosaka maona ndatadza kuita sei kudya chingwa, uye vatungamiriri vanga ndinavo vatadza kuita sei vatumwa vatadza kudya chingwa. Mahwani kayo. Mahwani ngatidzoke mashure munyasopanzwa kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Mahwani hanzi ndinosimbopiwa zviprofita zvebhulawayo, zviprofita zvakasiyana siyana, but apa ndazovhunduka ndikati Mwari sei mandiratidza zvinhu zvakadai so, chii chiri kumbonyatsoda kuitika, chii chamuda kuti ndione. Zvikanzi aiwa chingwa chakamirira chii, maprojects, chakamirira chii, zvinhu zviri kuitwa nevatungamiriri kuti vatesei vaedze kusevha nyika, kubatsira nyika kuti zvinhu zviite sei zviende kumberi. Regai tinzwe pambera. It was unchewable. And even the message that I heard refused the brain. What is happening? God was trying to tell me there is something that those on the throne are trying to give to the people. But because there is no blessing upon the governance of Zimbabwe. And because there is no blessing, no matter how much they try to create employment, offer people jobs, trying to build your road, but because there is no blessing in the nation of Zimbabwe, that is why the bread was unchewable. That's why the other messenger rejected the bread. Why? Because there is a curse that is functioning right now in the nation of Zimbabwe. That's why you see people are losing hope. People are going back out of the country. People are going back abroad again. People are leaving their families. People are leaving their jobs. It is not normal. There is a curse that is prevailing in the nation of Zimbabwe. Surely the prosperity of the nation is still in Zimbabwe, but there is no blessing. So what is budirira kuti zvinhu zviende kumberi kwenyika yeZimbabwe kurimo muZimbabwe, asi hamuna ropafadzo. Hanzi pane kutukwa, takatukwa, takatanda botso, tiri kutanda botso. Ndo zvinhu zvisiri kufamba. Saka nyange vakaedza kugadzira mugwagwa, vakaedza kuti vacreate employment, vanhu vawane mabasa, vanhu vacharamba vachingobuda vachienda kunze kwenyika. Vakaedza kugadzira mari nyuwani, asi hazvisi kubatsira nekuti hapana zodzo pamusoro pehurumende yeZimbabwe. Chiprofita here, kana kuti munhu ari kufembera, kana kuti munhu aitorotawo zvake. Ameno, isa comment mucomment section wotiudzawo kuti unofungei nenyaya iyi. Hanzi hamuna zodzo muZimbabwe. Mahwani rega tipedzise zvedu profesi. Pakashata mahwani chaiwo chaiwo. time of prayer. Which we are going to have this is it is going to be a moment when we are going to cry before the Almighty God, that God may remove the curse upon the nation and lay a blessing upon the nation of Zimbabwe. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Pray right now. You want to pray right now because of this vision. And I will tell you other things that God said you must pray against in the nation and the city of Bulawayo. Rise up on the feet wherever you are. Won't take time. Rise up on the feet wherever.
right. Mazvinzwira mega, hatina chekuwedzera, hatina chekubvisa, but siya comment comment section. Let me know what you think, kuti chiprofita here kana kuti vari kungotaura zvavo guesswork munhu waMwari kana kuti chiprofita. Mazvinzwira zvataura zvanzi hamuna ropafadzo muZimbabwe. Zimbabwe nyika yakaita sei, yakatukwa zvamanje manje, saka vakaisa munyengetero kuti zvinhu zvifambe. Saka we are looking forward kuti munyengetero yakaiswa naprofeti zvinhu zvichachinja, zvinhu zvichatanga kufamba, and kunonzi kutanda botso kwatiri kuita kuchaita sei, kuchapera nditika. Right, ndo vhidhiyo randiri kufamba naro zvamanje manje rechiprofita chekuti hanzi hamuna makomborero, hamuna ropafadzo muZimbabwe. Vakuru vari kutungamira Havana Zodzo. Mawana kutaurwa naprofeta. Saka ndangouya ndingokuratidzai, munongoziva kuti pachitubu tinongozvitora touya nazvo tokupai, musazoti holaiti zvakati, aiwa ini handisiri ndadaro. Ndiprofeta vaita sei, vadaro. Panapa hatituke vanhu, panapa hatishore vanhu, panapa tinoremekedza vanhu vese. Handitika ndakakudzai kuti handisapote ZANU-PF, handisapote Triple C, handisapote MDC, kana Blue Movement kwachekoko handitoriko, ndosapota mhuri yangu. Handitika saka iwo ndokukurudzirawo kuti uite chii, uite the same thing, kuti usapote mhuri yako. Handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.